Mhuri yeZimbabwe nhasi tauya munzvimbo yeEpworth uko kwatauya nasekuru Dzakwana. Vane musikana wakanzwa kuti ari kurarama nehurema vakati rega vashanyire vambomuona vaone kuti ndezvipi zvavanogona kumubatsira naye kuti ararame zviri nani. Tichingokurudzira vese vanoziva kune vanhu vane hurema vanodawo help yevanhu nekuti vane zvimwe zvavasingagoni kuzviitira vega. Join me tichitaura nemhuri yemwana uyu zvizere. Tauya kuno kuEpworth kwatauya nasekuru Dzakwana. Vanzwa kuti kune musikana ariko ari kurarama ane hurema. Vakati rega vasvike vaonewo musikana iyeye vachipawo nepavanogona pavakwanisa. Saka nhasi tina sekuru, taida kuziva sekuru kuti chii chakusundai kuti muzosvika pakuita zvamunoita zvakanaka. Ya, chandisunda ini kuti ndisvike panapa kurwadziwa nemanzwiro andakaita mararamiro ari kuita musikana uyu ari pano. Ndosaka ndasarudza nhasi kuti aiwa nepashoma pandinapo ipapo aiwa regai ndisvike ndimuone nekumusiyira zvandakwanisa kuwana izvi. Chinove chinhu chakanaka tichinzwa kana muchiita zvinhu zvakadaro. Hatizive kuti mune zvimwe here zvamunenge muchida kutaura kumhuri kana kune musikana pamusoro pezvamaita nemararamiro ake. Zvakanaka, inini zvimwe zvandina mashoko andinawo kune mhuri dzese dzakateerera panguva ineyi ndinoti aiwa ka ngatisakanganwai kuyeuka kana kuisawo ruoko kune vari kurarama nehurema nokuti kune vamwe vasingakwanisi kuzvishandira kana kushanda kuti vawane kubatsirika paupenyu hwavo. Ndinounza kutsanangura kukuita sekuru vachiedza kubuditsa chainyosunda mwoyo wavo kuti vaite zvinhu zvakadai so. Kune vazhinji vanogona kunge vane zvakawanda zvavanogona kupa asi havasi kukwanisa kugovana nevamwe vanozvidawo, vanodawo ruoko rwavo havasi kugona kumira navo. Asi kana zvinhu zvakadai so zvichiitika tinotenda vazhinji vakagonawo kuva nemweya mumwe chete Zimbabwe inoita nyika iri nani. Ya, mhuri yeZimbabwe tina sisi vanove ndivo vauya kunoonekwa nasekuru Dzakwana muzuva ranhasi. Saka toda kutaura navo tichinzwa mararamiro avari kuita nezvimwewo zvavangada asi tiri kuziva kuti nhasi pane zvishoma zvavaigirwa. Saka rega tisangane navo sisi. Musikana, takada kuti utitsanangurire kuti uri kunzwa sei pane kubatsirwa kwawaitwa nasekuru Dzakwana muzuva ranhasi. Ini ndiri kuti pane zvandaitirwa nhasi ndafara nechinhu chandaitirwa nasekuru nekuti ndaisina kuzvitarisira ende ndaisikazvifungi kuti ndozvinhu zvandichaitirwa muzuva ranhasi asi ndiri kufara pane zvinhu zvavaita zvishoma izvozvo sekuru kuti dai Mwari vakakwanisa kuwedzera ipapo pavatapudza ipapo vazviita ngekuti takasingazive kuti ndozvichaitwa zuva ranhasi. Ndangoona vanhu vakutongosvika tatoziva kuti ah ndozvinhu zvatatoitirwa. Tinongoti dai Mwari vakaramba vakadaro Mwari vawedzere futi ipapo pane zvinhu zvatakuita. Uye futi ndobva ipapo ndobva ndati izvoni ndikutarisirawo kuti dai ndikakwanisa kuwanawo zvinhu zvokuita pane kuti ndiswere ndakagara zvinhu zvokuti ndinova ndichifunga zvakawanda kana ndakagara asi ndikawana chinhu chokuita ndisiri panzvimbo panapa ndikorowo chero kumashopu kwandinova ndakagara ndichitengesa kana kuti paroad ndinova ndichitodzidzawo zvakawanda handizonyanyi kufunga zvakawanda sere mupfungwa dzangu kuti ndinova nditori zvinhu zvotondivaraidza kuitirawo mangwana kuti ndizowana kuti zvekuita zvekuti handizorambi ndakatarisira mari kuna baba kana kuti kuna mai ndokuti mari yangu iyoyo ndinenge ndangotengesa ndokuitawo mapulani angu ipapo so nokuti ndozvimwewo zvadii zvandingakwanisawo kutaura ipapo. Alright. Tiri pakushanda ipapo kuri kunzi nhasi pane course panzi pane anoda kubhadharira course kana kuti sei ndeipi yaungada kuita? Ah, panyaya yekosi ah, nyaya yekosi yagara ndinotoida chaizvo kuti ndiyo inogara ndichifundisana nevabereki asi nyaya yekuti vabereki havana zvikwanisiro zvekuti shungu vanadzo zvekuda kuti tiitise mwana kosi asi zvikwanisiro havana asi ndova ndichitovavarira kuti dai mwari wakwanisa kundinesawo kuti ndiwanewo basa remaoko ndichitorida chaizvo kuti ndozvogara zvitori mandiri izvozvo basa remaoko ndichitorida panoti ndisiti ndakagara papa panapa ndikuona zvinotondishungurudza saka ndinoda basa remaoko kuti nditorida chaizvo basa remaoko. Alright. Chimwe chandisina kukubvunza, une makore mangani ekuberekwa? 26. 26. Alright. Alright. Saka izvezvi ndezvipi zvimwe zvinhu zvaunombopotawo uchiitawo zvekuti zvinombokupawo kamari zvawanga uchingoedzawo kuita ita? Ah, hapana zvo. Wanga usati wanazvo. Dzadzingori shungu. Alright. Ya, mhuri yeZimbabwe muri kunzwa kutsanangura kuri kuita musikana nekuda kwebasa raari kushuvira kuti dai ndanga ndaita handisangove munhu anongonzi aiwa anogara pamba akamirira kuchengetwa asi ndiitewo changuwo chandinonzi ichi ndaitawo. Saka ishungu dzaainadzo mhuri yeZimbabwe vanoda kubatsira nezvimwewo zvakasiyana nezvaitwa nasekuru makasununguka kumubatsira musikana hamusi kurambidzwa you are welcome kumira naye pazvinhu zvese zvaari kutaura. Sekuru mamuchinzwa muzukuru wenyu achitaura wamashanyira mukati mezuva ranhasi handizivi kana mune mamwe mashoko ekutaura. Haina mashoko andingori nawo ndekungokurudzirana chete kuti vanhu vese ka ngatiyeukei ngatipote tichiyeukawo vanhu vane upenyu hwekurarama neurema nekuti vanhuwo vakangofanana nesu. Ehe. Vanoda anomira Mashoko nawo. andinawo saka tichifanirwa kungopota tichiyeukawo tichiisawo ruoko rwedu nokuti kupa kunonzi kuturika. Ehe. Aiwa, tinotenda ana baba naamai vanove ndivo vakabereka mwanasikana watashanyira mukati mezuva ranhasi. Toda kuti tisangana navo tichitsanangura vachititsanangurira kuti zvinhu zvakamira sei. Makasimba here baba naamai? Aiwa tiripo kana makadiwo. Aiwa tiripo. Ndingade kuziva kuti mwana wenyu akazvarwa akadaro here kana pane zvakaitika mukati meupenyu? Akazvarwa akadaro. Alright. Chekutanga ndakada kunzwa kuti muri kunzwa sei pane zvinhu zvamaitirwa mukati mezuva ranhasi? Aiwa tiri kufara. Ndiri kufara nezvataitirwa zuva ranhasi nekuti zvinhu zvatisati tatombosangana nazvo tichingotamburirawo kungomuchengetawo kuti ukangonzwawo pokuti uya mutibatsirewo mutidai dai tichitongoitawo tumaricho saka ndazwa kufara kuti akungopiwa kutongorangarirwawo zvinhu zvatondifadza tiri kuti mwana wedu akutorangarirwa kunyange akadai pamwe pacho ndakutoona kuti ah pamwe togona kuzvishora kuti ah takabereka mwana akaremara asi akutotibatsira because takutodyawo pane zvaanenge apiwa izvozvo unogona kuti dai ndakaona anoshanda kana anodai asi izvozvo izvo kutoshanda kwatoitika because nesuwo takutodini takutodyawo saka ndinotenda nekubatsira kwavatiita sekuru izvozvo. Alright. Ndingada kuziva kuti mukurarama kwamuri kuita nemusikana ndezvipi zvimwe zvinhuwo zvaanogona. Pane word rinonyanyotaurwa rinonzi hanzi disability doesn't mean inability. Kureva kuti munhu anogona ane disability asi ane chimwe chinhu chaanogona chekuti chikasimudzirwa life yake inogona kuchinja. Ini hangu chandakaona musikana uyu chaanogona kuita chiri maari semusikana anofarirawo hake zvesmart smart izvi saka pari pakubatsirikana dei kuri kunzi anobatsirikana dei kana kuti iri kosi kana kudzidziswa basa remaoko ringamuitira zvakanaka. Chandakaona ndechekupoda poda iya yatinoti beauty therapy iya. Alright. Handiti ka? Iye anombozviita iye zvake ega. Alright. Anozvigona. Saka ndaitombofunga kuti deno zvikwanisiro zvakanditendera ndakaendesawo mwana wangu kukosi yebeauty therapy abatsirikane. Zviya zvekugadzira nzwara manails zviya zvekupoda poda zvekudididi anozvigona anozvinzwisisa because iye ega zvake pachezvake munhu ari smart. Alright. Even mukapinda mumba make maanogara munoti anorongedzerwa achizviitira ega. Handiti mazviona? Yeah. Saka munhu anongofarira zvismart smart zva izvozvo zvinhu zvakarerekera kubeauty therapy izvozvo kosi yekupoda poda iyo yenzwara nzwara iyoyo ndaitofunga kuti deno ndakawana zvikwanisiro ndakamuendesa kosi ikoko zvaimubatsirawo izvi zvino nekuti ndinenge ndisina hangu pekutangirawo dzaingovawo shungu. Alright, alright. alright. Yeah. Amai hamuna zvekuwedzera panozvitaura nababa. Akadzidza zvakadii? Akasvikira grade Kuchikora seven. akasvika grade seven. Wakagumira grade 7. Eh. Alright, alright, alright. Hamuna zvimwe zvamuda kuwedzerera? Haa ndingati zvandingatoda kuwedzera sezvaambotaura zvekuti dai ndawanawo zvoku kana musika. Ehe. Musika wekuti anotochovha mota yake woenda parodhi apo osvika ogara onodii onotengesa zvinomubatsira izvozvo. Zvimwe zvacho. Alright, alright. Pane zvandaida kuziva pakutaura kwandandichiita nemi. Ndaida kuziva kuti munoenda kubasa here kana kuti munongoitawo zvemaricho-richo nekuita sei? Kuitawo zvemaricho izvo hakuna kubasa kwati. Wakashedzwa kuti ndisukirewo magumbezi nditsvaire ndiitirewo duty toitawo duty duty yebasa revanhu. Eish. Hatina takangogara hatina kwatoti tiri kushanda. Alright, alright. Ndezvemaricho richo izvo zvekutonzi uyai mumbondiitawo zvakati apa. Kwete kuti tingati nekubasa kwatinoenda aiwa. Alright. Maricho hatina. Ya, mhuri yeZimbabwe muri kunzwa nyaya yatiri kutaura mukati mezuva ranhasi. Kune vanogona kutambanudza ruoko kunyange kuvabereki tiri kunzwa kuti baba havana kubasa kwavari kuenda. Varume ndivo vari kuchengeta futi mwanasikana. Saka kubatsira baba nekubatsira mwanasikana zvinove zvinhu zviri kuita kunge zvakanofanana nekuti mumba mukashaikwa cheruviri zvinozonetsa mukurarama kwacho. Tangada kuti mutipe nhamba kuitira vanoda kukubatai kuti vanokubatai papi vanoda kubatsira mwanasikana. Alright. 0772 99 222 7. Dzimwe dzacho futi ndedzangu idzi dzamama. 0774 760 267. Idzodzo nepaapp dzandapedzisira idzo dzinoita futi. Alright, alright. Ndiwo mashoko atanga tinawo muzuva ranhasi. Ndinoti ngatisangane muzvikamu zvinoteera. Musakanganwa kufona vanzwa varikuda kubatsira, fonai musikana abatsirike.